Ndinokumbirawo kuti ungonyora kuti rest in peace kumudzimai Sinai Mpofu uyo akaurayiwa nenzou achibva iye kunoredza hove. Kusangana zvakare kwatikuita pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinokupai maupdates akasiyana-siyana zuva nezuva. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano. So nyaya ndadzoka nayo muzuva ranhasi inyaya inosuwisa kwazvo, apo mumwe mudzimai ane makore 54 ekuberekwa akarasikirwa neupenyu mushure mekunge adzingirirwa nenzou ndokumutsika-tsika ndokufa. Mudzimai ainzi Sinai Mpofu aigara panhamba 2429 kuBatonga kuKariba akaurayiwa nenzou achibva kudhamu reLake Kariba, apo aiva neshamwari dzake dzinoti idzo Mercy Binga anogara muNyamunga pamwe chete naPeggy Matesanwa uyo ane 42 years dzekuberekwa anogara iye muNyamunga zvakare. Vatatu ava vanonzi ivo vakaenda kunoredza hove muLake Kariba, apo pakudzoka kwavo nenguva dza5 manheru zuva rodoka vanonzi ivo vakaerekana vasangana nenzou iyo yaibuda musango reChawara vachibva vatanga kutiza nekwakasiyana-siyana. Zvinonzi mukutiza nzou iyi mudzimai uyo anonzi Sinai anonzi iye akaenda nekwake ega, apo akatanga kumhanyiswa nenzou ikasvikira pakumubata. Zvinonzi izvo nzou iyi yasvika paari yakamuhaka nezimuromo rayo riya ndokubva adonhera pasi ndokutanga kumutsika-tsika dzamara azofa. Asi mukuitika kwechiitiko ichi, shamwari dzake idzo dzinoti Mercy Binga pamwe chete naPeggy Matesanwa zvainge zviri mumaziso avo, asi chavaikwanisa kuita pakanga pasina nekuti kungoda kurandutsira vaibva vaurayiwawo zvakare. So mhuri yeZimbabwe tinongoti rest in peace kuna Sinai Mpofu uyo akafa netsaona yekuurayiwa nenzou kuKariba achibva iye kunoredza.